Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe maconfessions. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so anzi makadii zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so ndakaurayisawo amai vangu. Mushure mekunge ndaurayisa amai vangu ava vakabva vazopandutswa ndokubva vazova nyoka. Nyoka iyo yandinogara nayo, nyoka yandinotrita as if iyo ndiyo mudzimai wangu. Zvakaitika kwandiri mukoma, ndiri munhu wekuti ndingangoti muno muSouthern Africa hakuna kunyika kwandisina kuenda. Originally I was a teacher. Kwandakatanga kuenda kuBotswana, ndakati ndasvika kuBotswana kuya, unfortunately mudhara uyo wandainge ndichishandira iye akabva azoti ainge ava kuda kutengesa mombe dzake. Mushure mekunge atengesa mombe dzake dzose mukoma, ndikabva ndaona kuti kunyangwe basa racho kwekuti ndinge ndichiriwana kwainge kusina, because kana mapepa chaiwo ndainge ndisitomborina mapepa acho. Ndokubva ndazodipotewa ndikabva ndazodzoka kuno kuZim. Ndakamborarama nguva refu mukoma ndichingoitawo izvozvizvi zveuvhenda, ndichingotengesa asi hakuna kana chakambobudirira. So in fact what was happening ndezvekuti inini ndainge ndakaudzwa kuti mumhuri medu pane umwe ainge akaganyira pazita rangu. Munhu uyu achizosvika pakuganyira pazita rangu inhau yekuti ndainge ndakapasa, ndakakwanisawo kuenda kuuniversity, ndokubva ndazokwanisawo kuwanawo degree rangu rekuti ndinge ndichizova teacher. Saka hanzi pandakazoenda kugraduation shoko rakabuda apo pacho munhu paainge achiganyira zita rangu nderekuti kunyangwe wakwanisa kuva teacher but haukwanisi kuti unge uchizoshanda saticha, uchangoramba ungori zvauri. Mafiro akaita baba vako vasina chinhu ndo mafiro acho auchazoita iwawo. Zvose izvi ndakazviudzwa neumwe muprofita, asi muprofita uyu akabva azoti munhu uyu handikwanisi kuti ndinge ndichizokuudza zita rake nekuda kwekuti iye munhu wehukama. Saka muprofita uyu ainge asingadi kuti ndinge ndichizovengana nehama dzangu, but iye mukunotaura ndakaona kuti ainge akarerekera kusaidhi rekwaamai vangu, ndo kwainge kuchibva mhiko dzose idzodzo, asi zita ndo rakaramba kubuda. Mukoma, ndakaramba ndongodzungaira, ende hakuna chinhu chinorwadza sekudzungaira uchinyatsokuziva kuti kune munhu kunze uko akaganyira zita rako. Apa munhu wacho iye anenge achitofara achitokuona wakasuwa uchingodzungaira nenyika. Sezvisinei mukoma, ndakangoramba zvangu ndichiita zvangu izvozvo zveuvhenda, but zvaingova zvingori zvezve zvekuti ndinge ndichingokwanisawo kungorarama. Apa inini at that time ndainge ndava nemudzimai nemwana wangu 1, saka maresponsibilities acho ainge ati kurei. Ndaitadza kana kuti ndinge ndichingotumidzirawo amai vangu kamari kana kagreen bar zvako kesipo, mari yekuti vange vachingotengawo green bar resipo kumusha. Inini ndainge ndava kugara kudhorobha, amai vangu vainge vagere zvavo kumusha. Apa vabereki vangu pavakandiendesa kuchikoro vainge vakati kana inini ndikakwanisa kuenda kuchikoro, kana kuri kuzonzi ndikapasawo ndikabudawo nemasubjects angu akanaka, ndikazoendawo kuuniversity ndikawanawo basa riri nani, then ndinokwanisawo kuzotanga kuendesa vanin'ina vangu kuchikoro. Ndo zvainyanya kundirwadza izvozvo kuti vanin'ina vangu ndainge ndisingatokwanisi kana kuvachengeta nekuda kwekuti ininiwo ndainge ndichitodawo muchengeti. Saka each and every time pandaingojoinidza ndobva ndaenda kumusha ndichinoona amai vangu, ndainyatsokuona kuti amai vangu she was a heartbroken woman. Zvose zvavainge vakafungidzira kuti ndo zvichazoitika muupenyu hwavo zvainge zvisina kuzoitika saizvozvo. Mukoma, ndakazongoti ndichingogara muHarare ndo pandakabva ndazotanga kufamba, and ndichifamba mukoma ndainge ndatozviudza kuti chauya kana kunyangwe zvikanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizosacrifice mudzimai wangu, aiwa painge pasitomborina chainge chakashata. Inini ndichitanga kufamba mukoma ndainge ndichingofungidzira kuti unosacrifice either mudzimai wako
kana kuti mwana wako sezvandaingonzwa zvichinzi ndo zvinoitika. Asi ndakazoti ndaenda kune imwe ng'anga iyi mukoma yainge ichitogara mugomo, ndisingadi zvangu kutaura kusaidi kwacho kwayainge ichigara, but muno muHarare kana kuine vanhu vanoziva imwe ng'anga so yaigara mune rimwe gomo iri rainge risimbori kure nemumalocation mainge muchigara vanhu. Ndingangoti gomo iri rainge ringori pakati nepakati peimwe location, saka ng'anga yacho iyoyo ndo mayaigara mugomo imomo. Mugomo umu mainge muine rimwe bako rainge ririmo, ndo mayaigara ng'anga yacho iyoyo. So ndakazongoti ndaita zvivindi because pano apa ndaigara ndichingopfuura nepo ndichiendawo kunohodha izvo zvandainge ndichitengesa. Saka ndakazoti umwe musi mukoma ndikabva ndati kufa kwemurume unge wabuda hura, regedzai ndinge ndichingokwidzawo gomo iri ndione kuti kumusoro kwegomo uko kunongonzi ndo kunogara ng'anga yacho kunombowanikwa chii chaizvo. Ndakabva ndakwidza gomo riya ndokubva ndasangana nevamwe varume vaviri. Varume ava vainge vakagara ndikangoti pakati negomo, because gomo iri vainge vakatodesigna sort of like masteps, so but vainge vakashandisa matombo kudesigna masteps iwawo. Saka waiti uchikwidza negomo iroro kana wava kuda kunosvika pakati nepakati ndipo pawaibva wazosangana navo varume ava. Varume ava vaikubvunza mibvunzo yakawandisisa, vaikubvunza zita rako, surname yako, mutupo wako uye nezvaunenge wafambira. Inini ndakati ndatanga kubvunzwa nevarume vaya ndikabva ndavaudza kuti zvamunondiona madzikoma angu ndiri munhu wekuti ndatambudzika zvekare mukufamba umu. Ndakaudzwa kuti kune umwe munhu weukama uyo akaganyira zita rangu mushure mekunge abhoyekana nekuti koseiko inini ndakapasa chikoro changu zvekare ndakazoenda kuyunivhesiti apa ndava kutoenda kunograduata manje. Saka munhu uyo akabva andiganyira kuti ndisafa ndakakwanisa kuita anything muupenyu hwangu. Zvekare munhu uyu ndiye ainge akaganyira baba vangu kuti vasafa vakabata anything mukati mekurarama kwavo, vange vachizongofa vasina kana chavainge vainacho. Ende zvekare baba vakabva vazofa vasina kana chavainge vambori nacho. Saka varume vaya mukoma chakandinetsa ndechekuti vakangoti vandibvunza kudaro. Munoona zviya zvinoita zvimastatue zvidhori zviya zvinowanzokuwanikwa mumashopu anotengesa hembe zviya zvinenge zvakangopfekedzwa hembe for madesign. Varume ava ndo zvavakabva vaita, vakangondibvunza kuti nhai murume wawingei. Saka inini naturally ndiri munhu wekuti kana ndichitaura handiwanzi kutaura zvangu ndakatarisana nevanhu mumaziso. Saka all along zvangu ndainge ndakatotarisa kusaidi ndichitaura navo varume ava. Ndainge ndisina kukwanisa ndainge ndisina kuona kuti varume ava vainge vashanduka kuita kunge zvidhori, vainge vava kusafema, vasingashifti, vasingaiti sei. Then pandakaona izvi mukoma ndakabva ndati ndodii manje varume ava zvavava kusataura zvavaita kunge zvistatue. Regedzai zvangu ndinge ndichienda zvimwe kuda zvekwangu zvaramba kuti ndinge ndichibatsirwa nayo ng'anga iyi. Then ndakati ndava kuda kutendeuka kuti ndinge ndichidzokera ndakabva ndaona kuti umwe wevarume pakati pevarume ava umwe wacho akatendeka ruoko rwake achitendeka kuti ndinge ndichingoramba ndichienderera mberi nekukwidza gomo. Ndakabva ndaramba ndongokwidza gomo riya mukoma kuzosvika ndichizosvika pamwe painge pachirakidza kuti ndo paitangira bako racho. Ndokubva kwazobuda umwe murume uyu akabuda ainge ari murume ainge asinganzwisisiki kuti murume mukuru here kana kuti mukomana wechidiki. Ainge angori nemuviri wainge uri pakati nepakati wekuti waisakwanisa kunzwisisa kuti murume mukuru here kana kuti chikomana chidiki. Ndokubva achazotaura neni chirume chiya chainge chakabata sano. Ndakabva ndazokurura nhumbi dzangu dzose ndokubva chanditi ndinge ndichichitevera. Chakandinetsa mukoma ndechekuti ndakati ndichinopinda mubako muya mainge muchitoita sekunge mainge muine magetsi. Asi waiti kana wakamira panze waitoona kutoti mubako umu mune zirima ririmo, but kungonopinda mubako muya waibva watoona kutoti mainge muchiita sekunge mune mwenje wainge uchivhenekera. Ndokubva ndazotanga kutaura neng'anga yacho iya, asi ng'anga iyi mukoma handina kana kumbogara ndaiona fesi yayo, because pakati pangu nayo ng'anga iyi painge paine umwe mucheka uyo wainge wakaiswa chiya chirume chiya chakangonditi
kana ndikatarirana navo sekuru ava mumaziso pangu paibva pazondiperera, ndokusaka painge pakaiswa mucheka iwoyo, mucheka mutema. Kune color black, then I think kuti kune imwe black after color ye black, ndo zvainge zvakaita mucheka iwoyo. Paita sekunge black iyi yaivibrata, so ichiita mawaves e black. Munoona zviya zvinoitika kana kunze kuchipisa, kana ukatarira at a distance unoona sekunge pasi panenge pachipfungaira like mvura, so ndo zvainge zvichiitika pamucheka iwoyo. Waitoona kutoti pane imwe vibration yainge ichiitika, mawaves aibuda mumucheka imomo e black. Mkoma sekuru ava vakati vachitaura neni, so ndakamboda kuseka because voice ravo rainge riri very funny. Munoona like kune vamwe vanhu vanoti kana vachitaura mavoices avo vanoita sekunge munhu ari kubounce, so pane chirwere chekuti munhu anenge ava kusakwanisa kutaura zviri normal, zvekuti voice rake rinobuda riri funny. Ndo zvainge zvichiitika pana sekuru ivavo, voice ravo vaitaura sekunge munhu ari kugwinwa nemagetsi, so zvekuti ndakada kuseka, but ndakabva ndatanga kuzvirangaridza nhamo yangu iyo yainge yaita kuti ndinge ndichizogumisidzira ndakwidza gomo iri, ndokubva ndaruma maziso kuti ndisaseka. Sekuru vaya vakabva vazondiudza zita rangu mutupo nezvose zvandainge ndafambira zvekare, nekuti amainini vangu ndivo vainge vakandiganyira. Amainini vangu ava anzi pavakauya kuzoshanya kumba, anzi vainge vakatora imwe sheti yangu. Mushure mekunge vatora sheti yangu vakabva vazodzokera nayo kumba kwavo, saka sheti iyi anzi ndo yavainge vakashandisa, vakabva vazoenda kun'anga ndokubva vazopiwa mishonga yekuti vange vachizondiganyira. Ende anzi mainini vangu ava vainge vachitoda kutoti ndinge ndichipenga zvezvia zvokuti vanhu vanondiziva vaizongoti akapengeswa nemabhuku, but ivo amainini ndivo vanenge vandipengesa zvavo, asi hanzi zvekwangu vadzimu vangu ndo vainge vakandirwira. Saka ivo vakabva vazondibvunza kuti amainini ava ndainge ndichida kuti vange vachizoita sei. Saka ndakabva ndati kana zvichiita kuti vange vachifa, aiwa painge pasitomborina problem. Then sekuru ava vakabva vati ivo vaizvikwanisa izvozvo zvekuti vange vachitumidzira zvinhu zvavo kuti zvinge zvichienda kunouraya ivo amainini ava, even nen'anga yacho iyo yainge yakavabatsira hanzi vainge vaijaja kumhepo ikoko, vakatoona kutoti yainge yakangofanana nekamwana kacheche pamasimba kwavari. Asi ivo vakabva vazoti vainge vachida mombe, vakanditi mombe ekutanga imombe ekuti vange vachikwanisa kumutsa zvinhu zvavo kubva kuhope kuitira kuti zvinge zvichikwanisa kuenda kunorova first nganga yacho. Then vakabva vazoti imwe mombe zvekare yekuti zvinhu zvavo zvinge zvichizoenda kunorova amainini vangu. Then imwe mombe yechi3 ndiyo yekuzoti zvinhu zvavo zvinge zvichizokwanisa kuzoronda matsimba kuti zvinge zvichizokwanisa kuzodzoka kwavari sekuru ava. Saka painge pachidiwa mombe 3. Ndakabva ndaona kuti mombe idzi dai kwanga kuri kunzi ndaikwanisa kuwana mari ekudzitenga, aiwa ndingadai nditori nekabusiness kangu kandingadai ndakatotanga, because at that time ndainge nditongoriwo wanga munhu ainge asina kana chaainge ambori nacho zvake. Ndakabva ndavaudza kuti aiwa ngadzisiye matambo hadzo sekuru. Sekuru vakabva vati aiwa zvakanaka muzukuru. Vakabva vandibvunza kuti zvino kana usina chauinacho ko wagovingeiko mubako mangu. Ndikabva ndati sekuru, chizukuru chenyu chatambudzika. Ndatambura sekuru, pari zvino ndava kungoti chamuka inyama, chero chamandipa sekuru aiwa ndinogamuchira. Sekuru ava vakabva vazoseka vakati zvedi here nhai muzukuru wangu, uri kureva kuti chero chandinenge ndakupa unogamuchira here? Ndikabva ndati hongu sekuru, kunyangwe mukada kundirasira mushonga wenyu uyo wamunenge mava kuona kuti uyo handichaudi mushonga uyu, aiwa ndinogamuchira nemaoko maviri, nekuti pari zvino kunyangwe mukandidzinga muchinditi chibuda mudare rangu kumba uko vana kana chekudya havana, mudzimai chekudya chekuti ange achibikira vana mudzimai haana. Saka chero zvamandipa sekuru ndinogamuchira. Sekuru vaya mukoma ndakabva ndanzwa vava kugwedebudza variko kuseri kwemucheka iwoyo weblack. Ndokubva vazodana chiya chirume chiya, ndokubva chazoendawo kuseri kuya kwemucheka uya. Ndakabva ndanzwa varume avo vainge vachiridza mbira vava kutowedzera kuridza mbira dziya zvekuti
ndakanzwa musoro wangu uchitema because ndainzwa kuti mumhanzi uyu wainge wava kupinda pakadzikadzika pemwoyo wangu, zvekare wainge wava kuita sekunge wainge wava kumutsa zvainge zviri mandiri. Sekuru vaya vakabva vazondimwisa imwe mvura, vakabva vati vainge vasingadi kuti vadzimu vangu vange vachitaura neni nekuda kwekuti zvatainge tava kuda kuita ipapo anzi zvainge zvisinei nevadzimu, anzi zvaikwanisa kuzotokonzeresa kuti kana vadzimu vasvika ivo vange vachizobloka izvo zvavainge vachida kundipa ivo sekuru ava. Sekuru ava vakaramba vongogwedebudza vachingogwedebudza kudzamara ndazonzwa vati zii, ndokubva vazotanga kuzevezera. Vakati vapedza kuzevezera kudaro ndokubva vazodana zvekare chirume chiya chipfupi pfupi, ndokubva chazodzoka mukoma. Chakadzoka chakabata nyoka mhenyu mukoma, asi nyoka iyi yainge isiri hombe, yainge ingoriwo nyoka yainge iri normal. Nyoka iyi yakabva yamhanya neruoko rwangu ndokubva yadzika ikabva yazonozvimonerera pasikarudzi yangu. Mhiko dzose mukoma dzakapedzwa kuitwa nyoka iyi yainge yakazvimonerera pasikarudzi yangu. Then sekuru vaya vakabva vazondipa chimwe chainge chakangoita kunge chidendeso, ndokubva vanditi chinhu ichi ndaifanira kuti ndinge ndichizochengetedza nekuti nyoka iyi pose painenge ichida kuzorora ndimo mainenge ichizogara muchidende imomo. Sekuru ava vakabva vazoti kwandiri ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka kwavari apo pandinenge ndava kunzwa kuti right now handichadi nyoka iyoyo, ndinofanira kuti ndinge ndichizoidzosa kwavari. Zvadaro mukoma sekuru ava vakabva vazonditi ndinge ndichidzokera zvangu kumba. Mhiko yacho yainge ingori yekuti wangu mukadzi chidende ichi haaifanira kuti ange achizochibata. Chandainge ndisina kuudzwa nasekuru vaya ndechekuti nyoka iyi kuti itange kushanda yainge ichitoda ropa, paitodiwa ropa kutoti chidende ichocho chitange kushanda, nekuti panguva yacho yandakachipiwa chidende ichi chainge chakaoma, kuomarara zvezve zvekuti sechinhu chakagadzirwa kudhara chainge chaoma. But mushure mekunge amai vangu vafa, chidende ichi chinogara chiri fresh as if icho chinotorarama. Zvakazoitika ndezvekuti ndainge ndava munhu wekuti ndainge ndichingogara ndichingorota ndichidzinganisana nehama dzangu. Inini kuhope kwangu ndainge ndava kutoita sekunge mhondi chaiyo. Then pavanhu vose avo vandainge ndichidzinganisana navo, pane umwe musi wandakati ndiri kuhope ndokubva ndazorota amai vangu. Ndakati ndichivamhanyisa amai vangu, ivo ndokubva vazoshaya balance, vakabva vazodonhera mune rimwe gomba, ndokubva ndavapindira mugomba muya, ndikabva ndatanga kuvasunga neimwe tambo yandainge ndiinayo. Ndakatanga ndavasunga mbira dzakondo, ndokubva ndazovavhura muromo wavo, ndikabva ndavacheka rurimi rwavo. Saka ndakati ndapedza kuvacheka rurimi rwavo ndava kuzvibvunza kuti saka zvinhu izvi ndazviitirei. At that time amai vainge vasati vatombofa, vachingorakidza kuti she was in pain. Ropa rainge rakaita kuzara mumuromo mavo, rimwe rainge rava kuvakachidza semunhu ainge asisina rurimi. Vainge vava kusakwanisa kukontrola ropa iro rainge rakazara mumuromo mavo. Saka ndakati ndichidemba ndichizvibvunzurudza kuti ko izvi ndainge ndazviitirei. Ndipo pandakabva ndazongonzwa rimwe izwi rakabva from Norway. Izwi iri rakabva rati, ona ndiro iyo iri pasaidi newe, isa zvose zvauri kutora pamuviri waamai wako zviise mundiro iyo iri padhuze newe. Ndokubva ndatarisa paya, munoona kune dzimwe ndiro dziya dzechibhoyi dziya dzaishandiswa kudhara, ndiro dziya dzezen'e dzainge dzakadhizainwa nemaruva. Ndiyo ndiro yandakaona ipapo. Ndikabva ndaisa rurimi rwuya rwandainge ndabva pakucheka mumuromo maamai vangu. Ndapedza kudaro ndokubva ndasunungura amai vangu, ndikabva ndatanga kucheka mazamu avo. Ndakatanga ndavacheka zamu rekwa-right, ndikabva ndazovacheka zamu rekwa-left. Ndapedza kudaro ndokubva ndaisa mazamu aya maviri mundiro iya. Then ndokubva ndazovavhura makumbo avo, ndikabva ndazotanga kucheka nyama dziya dzepasikarudzi. Ndakavacheka nyama dzepasikarudzi yavo, ndikabva ndaisa zvekare mundiro muya mukoma. Ndapedza kudaro zvinhu zviya zvandainge ndaisa mundiro zvikabva zvangonyangarika. Ndikabva ndanzwa zvichinzi mhiko dzako wadzizadzisa chizukuru changu.
ndakazotoita zvekutopeputswa naamai ndakazotoita zvekupeputswa nemudzimai wangu. Ndakati ndapepuka, mudzimai wangu ainge akabata foni achichema ndokubva angondikandira foni. Ndakatora foni iyi yamukoma ndikabva ndaona kuti SMS yainge yakasendwa neumwewo muvakidzani waamai vangu kumusha uko. Ainge akangonyora kuti please uyai kuno amai vapondwa. Takati tapedza kuviga amai vangu ndipo pandakazokwanisa kubata foni. All the time I was stressed nezvose izvo zvainge zvaitika. Saka pandakavhura foni yangu ndipo pandakabva ndaona kuti painge paine ma-SMS 9 awo ainge akatumidzirwa nechidhara chiya icho chainge chichishandidzana neng'anga iya yekundirombesa. Then chainge chakanyora icho chakati andaifanira kuti ndinge ndichienda kumariro kwa amai vangu inini nemhuri yangu. Anzi ataifanira kuti tinge tichitsikako kumusha kwa amai for at least 10 years. Ndaifanira kuti ndinge ndichizoendako after 10 years. Otherwise kana ndikazotsika kumusha kwedu isusu, hanzi miko dzacho ndinenge ndatodzikanganisa, mushonga wacho waibva wazopanduka. Mukoma ndakati ndaverenga ma-SMS iwawo ndakavhunduka. Mukoma ndakaita sekunge ndicharasira foni kure. Ndakabva ndaudza madhamu kuti taifanira kuti tinge tichikasika kudzokera kuHarare. Mufaro wangu wose wainge wapera. Mukoma mufaro kupera kuti ndokubva tadzokera zvedu kuHarare. Asi takati tirimo mubhazi imomo mukoma ndakanzwa sekunge munhu ainge ari mumoto. Ndaidikitira nekutya mukoma kuti zvino zvandaudzwa kuti miko dzacho ndatodzikanganisa, saka chii chichazoitika kwandiri. Takati tingonosvika muHarare ndokubva ndanyepera madhamu kuti inini pane munhu wangu wechikweretu wandainge ndichida kuenda kunoona, sezvo tainge takwereta mari yatainge tashandisa kuenda kumusha. Saka mari iyoyo yainge ichida kuti inge ichizodzozerwa. So mukoma ndozvandakabva ndazoita. Ndakabva ndazongoenda zvekare kuya kuGomoria uko kwainge kuchigara n'anga iya. Asi mukoma ndakabva ndazorambidzwa kuti ndinge ndichienda kunotaura nasekuru. Hanzi ndainge ndasviba, saka sekuru ava vainge vachida mari yekuti vange vachindichenesa. Hanzi painge pachidiwa kuitwa miko dzechenuro kuti ndinge ndichichenurwa. Saka mari yainge ichidiwa ipapo it was $2,500 yechenuro kuti sekuru ava vakwanise kutaura neni. Hanzi kana vakanditendedza kuti ndinge ndichipinda mudare ravo, hanzi ndinenge ndichisvibisa dare ravo. Mukoma that time mari iyoyo hakuna kana kwandaikwanisa kumboiwana. Ndakabva ndaburuka zvangu mugomo muya ndikati regai ndinozama kunotsvaka mari yacho kuitira kuti ndikwanise kuchenurwa nasekuru ava, but it was just a joke. Hakuna kwandaikwanisa kuiwana 2.5 US iyoyo yainge ichidiwa. Ndakati ndadzokera kumba mukoma, chinhu chandakatanga kusangana nacho inyoka. Nyoka iyi yainge yakatondimirira iri pachivanze, asi hakuna ainge achimboiona nyoka iyi. Ndakati ndasvika pamba ndagara pasi, vanhu vamwe vaiuya vachindibata maoko, but pasaidi pangu nyoka iyoyo yainge yakatozvimonerera zvayo iripo pasaidi pangu, ende hakuna kana aimboiona nyoka iyoyo. Usiku hwakazoti wasvika, takati taenda kunorara inini navadzimai vangu. Ndakabva ndanzwa umwe munhu achindimutsa. Ndakati ndamuka ndakabva ndaona kuti painge paine imwe nyoka. Nyoka iyi zvayakaita kumusoro kwayo uku inyoka, asi kuenda kuzasi uku kumakumbo munhukadzi. Saka nyoka iyi yakati yandimutsa, then yakabva yazondiudza kuti iyo yainge yashanduka, saka yainge yakaenda kunotora mutumbi waamai vangu. Yakabva yandiudza kuti iyo nyoka iyi ndiye chikadzi, saka iyo yainge yasarudza ini kuti ndinge ndichizova murume wayo. Mukoma yakabva yandiudza kuti yainge ichida bonde, sezvo kubva zvayainge yakambotorwa neumwe uyo ainge akaitora kuna sekuru vaya, hanzi painge pava nemakore akawandisisa. Iyo ichitaura yainge ichitotaura zvekuma 18 years igere nasekuru isingakwanise kuita bonde, saka yainge ichitoda kutoti tinge tichiita bonde musi iwoyo. Mukoma ndakambotanga ndicharamba, but yakabva yazotanga kuita zviya zvinoita nyoka zvekuti inenge ichiburitsa sound inotyisa. Yakavhura muromo wayo ikabva yati kana ndikakuruma unobva wafa. Mukoma
ndakabva ndati zvino bonde racho tinoriita sei, ndokubva yati iyo ichandidzidzisa kuti ichange ichizoita neni bonde racho sei. Yakabva yazoti ndinge ndichiuya pasi tinge tichirara pasi, nekuti yaisada kuti ndinge ndichizosangana nayo pamubhedha, apo pamubhedha pandainge ndakarara nemudzimai wangu. Saka takazoti tarara pasi, mushure mekunge ndaivhura makumbo ayo ndakabva ndaona kuti paprivate payo apa painge pasina nyama idzo dzinotarisirwa kuti dzinge dzichizovapo paprivate part pemukadzi. Ndikabva ndaziva kuti zveshuwa zvayainge yandiudza kuti yainge yakaenda kuno, ndakabva ndaona kuti zveshuwa zvayainge yakandiudza kuti yainge yakaenda kunotora mutumbi waamai vangu chainge chiri chokwadi. Yainge yakatora zveshuwa mutumbi waamai vangu, because amai vangu pavakachekereswa mabhinya acho ainge akatora nyama dzepaprivate part. Yakabva yati chiita kabonde neni, ko uri kuramba wakatarireiko? Ndokubva ndazotanga kuita bonde nayo. Kubva musi iwoyo mukoma kusvika muzuva ranhasi, nyoka iyi ndinoita bonde nayo. Ndine madzimai angu maviri, mudzimai wangu uyo wechokwadi zvekare nenyoka iyoyo iyo inoshandisa mutumbi waamai vangu kuti ikwanise kusangana neni pabonde. Kana vari sasekuru vaya vakazongosvika pakufa vachiramba kuti ndinge ndichitaura navo, pandakangonzwa kuti sekuru ava vainge vakashayika, ndakabva ndadzokera zvekare kugomoria ndichiti zvimwe kuda vana vasekuru vanokwanisa kundinzwira tsitsi, but ndakangoudzwa kuti hanzi ivo vana vasekuru vanongotevedzera zviri mubhuku zvakasiya zvanyorwa nasekuru, hanzi ndo zvavanongotevedzera. Mushure mekunge vatuma avo vavanoshanda navo kuti vange vachizosvitsa shoko kwandiri, vakabva vazondiudza kuti panguva yacho iyoyo sekuru vainge vakandichaja 2.5, saka ivo vainge vachingotarisawo rate vakati 2.5 ishoma. Vakabva vati zvino nekudonhawo kunoita mari, saka ivo vanoda $5,000 ndiyo mari iri kudiwa kuti ndikwanise kuchenurwa kuti nyoka iyi inge ichizobva pandiri, kana ndikasarudza nyoka iyi yobva yazotanga kundiitira mari. Nezera rangu mukoma ndiri kuona kuti makore atofamba chandinokwanisa kuita inini apatomborina, nekuda kwekuti nyoka iyi iyo inomeka shuwa kuti handifi ndakakwanisa kuita mari. Saka iyo inoti ndinokukwanisa kuita mari nekuti ndini mukadzi wako, ndinofanira kuti ndinge ndichikushandira ndichizokupa mari. Saka iyo inongonditi dzokera kuna sekuru kana uchida kuti ndikuitire mari. Mari zhinji dzako ndinadzo ndakadzibata, but ndakamirira go ahead inobva kuna sekuru. Zvino mari yacho kwekuti ndinge ndichiiwana handina, ndiri kutsvakawo $5,000 kana ariko zvake anodawo kubatsirana neni muurombwa uhu, noti vanhu vaya vanozoya kwandiri vachitodawo madirections euko kwandakaromba. Ndiri kuda munhu anozondibatsira. Kana andibatsira ndikachenurwa, ndichange ndichizoti zvose zvandinenge ndichipiwa nenyoka yacho iyoyiyi yandinopota ndichiita mukadzi, ndinenge ndichingomupawo a fair share. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndiri kutsvakawo munhu wekuti ndinobatsirana naye muurombwa, wekuti iye anondipawo $5,000, then ndobva ndaenda kunochenurwa. Chose chandinenge ndazowana, chose chandichapiwa nenyoka iyi ndichange ndichizomukamurira. Hey, pakaipa.